It is a very good afternoon and welcome to SlyMedia TV. Welcome to this episode of our current affairs programs where we deal with issues that affect our people in the country and even outside the country. We try and make sure that we look at those issues, interrogate them, and talk about them so that we get solutions to the problems that are bedeviling our people and our country. My name is Perfect Hlongwane. And on the program today, we have decided that we are going to have a flashback of what has been happening in the life of Zimbabwe as an independent state from 1980 when we attained our independence. 42 years into our independence, we want to look at the opportunities, we want to look at what has been happening, economic, political, socially, and also to deal with the problems that have come through and how we can bring solutions to them. But on the program, we have invited in the studio one of the Liberation War veterans, and we are going to be talking to him. Let me introduce him right away. His name is Amos Kumbulani Sigauke, and his name in the Thank you so much. Yes. So before we continue, we want to take a short break. When we return, we're going to go straight into questions and look at our 42 years of independence. Welcome back, and thank you so much for tuning in. Let me also say to our listeners and viewers that please go ahead and invite others to be part of this conversation. It's going to be an interesting one where we're looking at our independence and the issues that we are going to be discussing, be they economic, be they political, and also social, so that we deal with those issues. Like I said, that we have Comrade Vashko in the studio. Comrade Vashko, regainditange nekuti makaenda kuhondo muri mudiki zvakadini. How old were you when you went to the liberation struggle? I was 14, turning 15 that year. Ndiri paHatizo ndikuita form 4 paHatizo high school paMutare. Yes. So you were 14, turning 15, going to. Why did you decide to leave school and go to the liberation war? Okay. Partly it was because of experience that we had kuchikoro tichiuya kupinda Mutare was our town. Tichipinda kusvika in a restaurant ona pakanzi Africans, I mean Europeans only. Then you wonder why would this be? So there are a lot of factors dzaiitika ipapo. At our age, you could start to understand why we should be segregated in a country of our own. In the parks, there were benches that were written "No Africans." No African and dogs, and so for my toilets, so why is it? Can this be so in a land of my birth in my country? Saka pakadaro ndo pamazona vanmoita tushungu. Added to this, history yatatichiita, current history yataiita isusuma handizivi kana iriyo ichiri kuitwa namazuva ano, yanga yakutacha on affairs there, like not exactly independence but kungotacha the African history dzakawanda tichiita madebate such issues dzakaita sana the way it's written
ukatarisa history yatatifundiswa isusu yainzi mashona rebellion kana kuti what rebellion. So taiita madebates kuchikoro kuti is it a rebellion kana kuti it's a war of resistance. Kunyasa kujekesera pfungwa yakuti it can only be a rebellion against a legitimate authority. But when you can see it's a war of resistance. Yeah. I know a lot of my students motivated by such things that in history, and we had my teachers history Wangari like in Pahatzo. Yeah. I teacher history akaguma aenda kuhondo. So he was part of the mobilizing team. In personally, he took me aside. I don't know how he picked me. Akataura neni aside. He was influential. Akanditaura the benefit yekuenda kunorwira hondo, and I led a group kubva pachikoro pedu, a group of 12 kubva handi pamadirections, and aitonafunga kuti patichingobva pachikoro tikubva tatosvika kunopinda training and so forth. Takabva looking forward to it. And don't forget it, 14 pane ka spirit ke adventurism kama kanenge aripo futi. So papa ine ka adventurism ka spirit ke adventure ka, and the excitement yekuita look forward. It's not like taitofunga zvekufa kana kuti kuhondo unofa was at the back of the mind. Yaitoita nge it's an adventure. Yeah, because politics were not mature that much in politics. Asima matanga kuva politically conscious. Yes, chinzwisisa kuti chinombonzi udzvinyiriri chii nezvinhu zvakadaro. Now, what year was this? 1975. 1975. That's when you went. Yeah. All right. Toda kuti muti tsanangurire. Yes, you are coming from Hartselle, then you cross into Mozambique. Yes. What then happened there? You know, when you cross into Mozambique, what happened to the border, to cross up a beacon border, Rhodesia, Mozambique, Takatombo Mirapotiro, kuratidza kuti military tatiri kind of naive. Kutombomira pabhodha chiti gumbo iri richiri muRhodesia iri chitoita mafani edu tiri pabhodha and so forth, and then tozocrossa tichienda, but then reality starts setting in. Uchiona mabuilding akarohwa nemabazuka and so forth, tichifamba kudai wotanga kuona kuti somehow it starts setting into your mind kuti this ndo hondo. So toda kuti tiite fast forward this, you went into Mozambique, you get trained. Yes. Maka train okupi, and how for how long? And ndakaenda painzi paJunda, pabase rainzi Junda. Takatanga taenda tangotowa nepovo tichibva pataenda Manika. Apparently our headmaster akaita follow up achida kutidzosa, takatonzwa kunzi headmaster wenyu ambosvika pagate apa achida kuti ask kuti ndine vana vakatiza kuchikoro vari vandakanzwa kuti vari kunoko, but isi takasvika arwaida adzoka isati takumuona. Then takasvika paJunda patakazoona nana vamugabe natekere vakasvika tiripo paJunda vachibvawo kwavangu vachibva kune rimwe base. And then we were taken from Junda iri kumanika to Tete, kubatanisa kutete. So takabva straight from Junda tichienda kutete, and then from Tete town kuenda painzi paBatalhão. From Batalhão kubatanisa kuTembwe. That's where I did my initial training, kuTembwe. But patakasvika kuTembwe, then yanga iri nguva yedetente, so kwakuine like a ceasefire. Things were very difficult. Then kwakusina kana food, kwakusina it was survival was difficult then. But then that's when I started in pandakaita training yangu. Boskanda taita instructor we training that to train all vamwe.
Right. Obviously, people would want to know, could Comrade Vashko, after training, Mava trainer, Magazoenda Ireku war front? Yeah, okay. What happened was I was an instructor for some time until paka bombwa pakauya nginyata achityouraya vanhu panyadzonya. Yeah. Auraya vanhu panyadzonya mana anga ari operational commander aive Comrade Hondo. Akauya akaita like shedding tears paparade achitaura kuti ndo zvaitika izvi. Takanzi vanga vatraina vese that's when we were assigned kupinda kufront. Nema-emotions iwaya angaitika pakafa macomrades ekunyadzonya. We were so emotional. It's like unosvika kuhondo uine an added nikikini emotions dzekuti not only kuti uri kuenda kunorwa kuvarungu but uri kuenda kunoavenja your fellow comrades, nekuti vakaurayiwa panyadzonya vazhinji vacho vamwe takaita vasiya pazhunda. Yeah. So we had a lot of guys we knew, like in personally I had a lot of guys that I knew. Then takauya, that's when we were deployed to front. Yeah. Ndakatanga kunoparata ku Tete province. Under my commanders anga ariko Comrade Hudson Kundai na Comrade Kapenga, Mchandoona Kapenga. So yes, that's when I went to front. But tisatatomboinda ku front for the experience I got in. Tiri kutoenda ku border. Nema tatiri 2 trucks and a tractor yanga iri pamberi yanga yakatakura material. Tractor yakatsika landmine. There were 8 comrades dzakagara mutrailer yetractor. Yakatsika landmine ikaspina. It's difficult, it gets me emotional ndikadada tari these 8 comrades vanga vakagara mutrailer meme. Yakaspina. That was the first thing chandakatanga kunzwa experience yemuhondo. Tatiri mutruck ranga riri behind the tractor. Ari makusenseni. Makaputika zvakaputika imomo. And my comrades achichekwa until edge trailer so ine ma edges. Uchiona comrade akakatwa into 2 ne ma edge. Yeah. I remember Ernesto, my friend angari same age neni. Ndichida kunomubata kudai so uchiona kuti azvitimba, I mean kuzvimba and ari kundibvunza ati ko Vashko ini ndakanga ndatadziyewo ndachida kuenda kufront. Yes. Those were the last words kwandiri. Achida mvura yekumwa. Waiti ukada kumisira kana chigubhu kudai aitoita kunge kuda kumwa mvura yacho yese because anga amedza gasi rema-explosives anga ari mutractor muyame. Tractor yanga yakatakura material. Yeah. So zvakasangana kuti imwe material yaka explode. So that was that. But this encounter, that was my first encounter. This encounter yakaitika na Matsanga Renamo. Yes. It was a Renamo group yanga yaseta mine here. Yakaseta mine tarara pa povo Mozambique tichida kuti tizocross mangwana ne this. Saka yakaseta ndopa vakaseta mine I think usiku iwo. That was my first experience. Thereafter takazocrossa kupinda mufront ndaioperator dande ndakuiziva like the back of my hand. Dande Gwana Kamsenzere Chiswiti Chigango kwese kwakawanda and then tozopinda munyombwe to cross Mavrado natopinda munyombwe. Saka that was the area yandakaoperator for a long time. Okay.
Fast forward zvese maita ma-operations amakaita kunzvimbo dzamakaita. Fast forward to when the country then attains independence in 1980. Imimi, you are still a young man. What was the feeling? Minds were saying kunzwa kuti nyika yasununguka. Unfortunately for Inini personally, while you guys were celebrating independence, Isusu, because Inina was part of the first unity integration Zimbabwe National Army. Yeah. Takatowa from the Zapasi ainzi Foxtrot. Yeah. Tibadaendeswa Blawayo kuti tinosangana former Zana, former Zipra, and tatataronzi tinosangana former Zana, former Zipra nemarditions. Yes. Toita one army. Tasvika kuya kumbalambala. Tona tirima former Zipra nema former Zana chete. Marditions ndo anga ari my instructor. But how can this be? So the Marditions, they were trained with regular forces. Imi makatrainer guerrilla warfare. Saka you are now being trained into regular. That's why very my instructor. So Papa Newa is my BMAT, my British wakangwa ya kuzo help integration. My British I mean British murungu kan. So wangwaska zozeti munhu ari kunzi British haasi British nerango chinja uniform achipfeka akunzi British. Because the way avaitibata nayo isusu tatiri kubhalabhala vamwe vedu akaendeswa yakunzi kuEsgodini yezvino yainzi eSixville. Okay. Taiti trainer during the weekend kana I mean tombenzi weekend toita free. Tozoti Monday taitwa harassed on a Monday kuti kuhanzi mune barbaras. Zvakaitika izvi for 2 weeks. Vanhu vadati no, we are not going to have this, we are not having it. Hapana angauya kuzotiadressa kubva kune macommanders atati nawo. Vangu aine joint high command yavo kuHarare isusu tiriko. Then bataramba kuti kati we are not training anymore. Unless takutraina zviri equal nemarditions. So pabhalabhala paya angari commander wemaBritish weBMAT here. Akafamba kwakuri kudenda akafamba achienda kunopfuura nekuhospital. Alright, kana wakwara kuti papa ine hospital yanga iripa yekuti kana warwara kana waita sese. So obvious kana munhu waenda kuhospital uri kurwara. Saka iye akafamba achienda ikoko achida kunopfuura neipapa kuti wanga uri suppose kuti uri junior officer or uri non-commissioned kana uri private whatever. Uye kandiye anga ari commander. Aida kuti usumuke umusalute. Usumuke umusalute apa uri kurwara. Saka akapfuura nepaya vanhu voramba vakagara iye achipfuura re. Anhu akashamisa kuti murungu yari kudei pana kubva adzoka. Akati muri kuramba makagara hamusi kundiona here chichi. Zvikanzi aika iwe wauya kunoku kuti udene vanhu vari kurwara ndo pakatanga yakatoita nyaya iyo. Kubva adzokera aona kuti the way anga apindurwa paya yanga isingamufadzi. Kubva adzokera kwakuita parade, kudaidzira parade. But parade iye vanhu tamira muparade muyama iye anga achifamba akabata chitsvimbo chibaseball bat so tisina kutaura parade yechi nguva iri odd. Vanhu vakamira paparade kwakuzotaurwa kunzi aika ari kuda kuita identification parade, ari kuda kutsvaga vanhu vaona kuhospital vaya kuti varipo here and batabuda muformation dzatatiridza batamubata muBritish batamutorera chitsvimbo chake chiya chaanga inacho tichimubaya-baya nacho chibaseball bat
mamwe maofficers ake vakashokwa nazvo kuti he was a major, I think. Vakashokwa nazvo kuti tiri kuharasa, tiri kudaro so major kumbvisa bareta kudai so achibva he was cool, he remained cool. Vanhu pamubaya vakati you don't do that to us. Vanyarara vadzokera parade rapera. The next thing pakauya comrade Josiah Tungamirai na Javen Maseko. Not the same day, but after a few days, vavauya. Tiri kunakidzwa kuti tiri kuita ma-formations edu tichingoita marching tiri maparade. Kubva vauya padaidzwa parade vachibva vauya kuzoti address. Zvikanzi macomrades tine vanhu vatichadaidza panapa. Tinoda kuti muri kuziva kuti kuHarare kwakusati kwaane vanhu unit yaita pamwe chete, saka toda kuti vamwe venyu vachaenda ikoko. That's how they lied to us ipapo. These were our commanders nguva yehondo. Kubva tanzi momhanya munopfeka, pakauya mabhazi 2. Kana momhanya munopfeka kutakurai tikafunga tiri kuendeswa kuHarare. In fact vaitoti muri kuendeswa kuInkomo barracks iri kuHarare. But tapinzwa mabhazi aya. Tiri kupinda mabhazi kudai woona mapuruvea ma-rhodesian forces echivanhu. Vakamona mazibelt enato efuti kudai soka. Tikubvunza kuti ko imimi vanganzi musataure navo vachingoti no isu tauya kuzokuescortai chete. Saka takatombofunga kuti unenge uchiti escort, but somehow unoita a feeling yekuti no, this cannot be escort. Takaescortwa navo tichibuda mubharabhara tichipinda murodhi yekuenda Bulawayo. Kumberi kwedu toona kwaane armored car, kumashure armored car nema-outriders yesvima motorbike. Kwakonati saka takambofunga kuti pamwe zveshuwa i-escort yekungoti tiende kuHarare takaescortwa. But tatanga kuimba dzimbo dzedu muyameo. Mabhazi aya 2 akasvikopinda paBrad Barracks. Brad Barracks yanga iri detention camp. Vatenderera muyameo. Escort dzichibuda mabhazi aya ari 2 achipinda. Uku kwakamaundwa kune ma-rhodesian akamaunda futi dzakananga mabhazi aya ari 2. Iso we were not armed. Our section yavarungu vanhu vatema nevarungu nemwe muKanada anga aripa vakataridza pfuti dzavo dzakananga mabhazi 2 atati na then wontoona kuti panapa hazvisina kuita right. Zvikanzi you get down from the buses. Vanhu akati no, hatisi kudzika. Tungamirai naJaven Maseko aya vamboti adressa kusvika vasvika. Nokuti akati hanzi muri kupinda mabhazi tiri kuona namberi. Tiri muyama kubva varegerera imbwa madogs kuti dzipinde mubhazi. You can imagine chaos yakaitika paya. Waitoona kuti vanhu they did not mean any kuti tiite zvekutaurirana kana kuita sese. Vanga vatori it was something chakatorongwa. Vatikandira imbwa muyama. So takadzikiswa muyama nekurumiswa nembwa. Tichinomira pataita parade yedu vashoma aiwa. Handichazivi kuti nhamba yedu tatirangana. Taramba takamira paya. Waiti ukamuvha kudai so. Kumuvha kwekuita kunge wakamira formation imomo. Ukamuvha wonzi get him. Watoona watotorwa munhu arunzi get him uya oendeswa kune what do you call it, dark room. Kunorokwa ikoko, I mean katiiti kuroka unopinzwa mudark room maunongodonhedzerwa mvura urimo makamira. Zvinhu bado zvatochinja. Kubva kwazoya Javen Maseko vana comrade Tungamirai achibva azosvika
vatanga futi kuda kuti makadii makomrade hapana kana akambopindura kana munhu akatombotaura kana kuti kupindura kana kuti tiri right oti makadii makomrades vaona kuti pana vapasi kuita kutaurika vakatisiya tinyepa zvikanzi vaona kuti apa kutaura kwacho hakusi kuita zvikanzi muchambogara kudzimba dziri kumashure uko kwainzi muchambogara kudzimba idzi kusvika tazouya tokutorai kuenda kuharare dzimba dzaitaurwa dziyadza yanga iri madetention cells. Okay. Javen Maseko achibva ati hanzi munoziva here kuti zvamakaita kurova mubritish uya ndopatakaona kuti apa panapa zvinhu zvatisiyane zvikanzi kurova mubritish zvamakaita muri kutraining that was mutiny zvikanzi mutiny munoiziva here achibva atitaurira language imwe yaunoona kuti kanzi bvunzai mafomazipura paanoziva kuti what do we do kana vanhu maita mutiny. Hapana akapindura anything takasarapo tichibva taendeswa kumabarracks kwataingogara doing nothing. Vanhu makaita independence mukaita macelebrations isusu tiri macells imomo ndo macells nokuti tatisingatombozwi kana news kuti chii chiri kuitika kunze. So that is if I say the first impression the feeling yekuti the revolution had been hijacked. That's the feeling I had. Haina kutanga ayo ipo papa, but we could tell kuti nezvinhu zvazviri kuitika towards the ceasefire kuona kuti not pane patiri takuenda kusiriko but hatakaverengawo tiri kuhondo kuya taiitwa orientation so taiverenga zvakawanda zvotaiverenga nezvotaifundiswa mabhuku ana mawa ana Lenin and so forth nekutaurirwa kuti marevolution anohijackwa sei. So we knew and tapinda paya zvesure tatiri kuda kusacrifice I think that time. Yeah. So mataura issue yekuti the feeling yamamwe inayo uye nekuona you felt kuti the revolution had been hijacked. Pane zvimwe zvanga zvisisafambi zvakanaka. Exactly. Pane zvimwe zvamaibvumirana muri kuhondo zvanga zvisingachaitiki zvakanaka. Toda kuti tibate nyaya iyoyo and say looking at that, what are the things that you would say as a country takaita divert from zvinhu zvamaibvumirana kuhondo patinoti that's why tatoda kuti paunozona tuma-telltale twokuti why would you think the revolution was hijacked. Kuhondo taiti pane takatanga tichifundisana zvesocialism tikati tichiita pamberi nevashandi pamberi nevashandi what meant vashandi zvaireva kuti pamberi nemaworkers. This was like workers, the revolution, the proletariat, the workers are the ones who know a revolution. Vanhu vakagara mushe chaivo tichiti pamberi pasi nezvigananda. The Gananda, ma-bourgeoisie, those were the owners of capital. There's no way munhu capital, the owners of capital could go sacrifice a life yake kuti arwe hondo. Anotodefenda capital, anodefenda mari dzake. Mushandi ainzi mushandi iworker. So the worker ndiye nanhasi pademonstration haoni the employer achidemonstrata. Munhu anodemonstrata is the worker. So that was the concept. Tingakuda kuti to simplify it. This obviously you were taking the teachings from teachings Anna Lenin. Exactly. So that tatanyasa kupindwa nazvo but takaona vanhu vanga vachititungamira paya vakaopena ivo vandikuta vana comedy hondo vana comedy dzino and so forth vakawanda vana comedy park achipoera vanani vakaraundwa apo zvikanzi vada kutora nyembe munoziva zvaiitika politics. Isusu were not interested in politics. Tatiri kuti tiri kunorwa kumusha. So zvataitsva ndiri kutaura ndo zvatainotaurira povo kuti tiri kuda kuti tiite socialism tigoita gutsa ruzhinji. So tozonzwa kuti vanhu aya zvikanzi vasungwa
vashandi vaitwa rounded up vanzi vashandi vari kuda kuti take over power. You can tell that something is wrong, but kwakuitika zvepower, power struggle, Yes. which had nothing to do with us, which had something to do with vanhu vanga vari leader nikikini, the political armies. So ipapo pakatanga kuya vanhu tikataura pakazoenda besides kugeneva vanhu vakazoenda kulancaster after geneva rather pakauya vanhu vanga vari muno muzimbabwe. Yes, they were fighters vanga vari muno zimbabwe, if I'm saying not fighters but nationalists. Tichingonzwa kuti kwauya kana vana shokunze anani and so forth vachiyozomixana. Vamwe vakatangira kuenda kugeneva, vamwe vachibva vazo mukatarisa pakaenda vanhu kugeneva kuhondo uko yakatomboita yamira paita disagreement yekuti toenda here kuno kugeneva, noti vanhu vakaenda kugeneva vazhinji ndo vanga vakasungwa muzambia vachibva vaenda kugeneva. Kanza vaenda kugeneva vasina kumboya kumozambique kuti vaapreswe kuti hondo yamira papi. Saka chavari kunotaura uko chii? Vaifana kutanga vamboya kunoku toonana tozoenda tese kugeneva. Saka pakatomboita disagreement zvatainzwa. So this would affect our morale. Yes. But vanhu vachibva vaenda kugeneva kumatalks iko. So I'm just saying ndopa vanotanga kuona kuti pakatanga kuita political fissures twakatanga kuitika kune the political leadership, not kuma fighters. But my fighters kubva atongo round up. I'm sure kune ma-interview akaitwa akawanda ema fighters akaitwa. Comrade Hondo wandikutaura ini vakati deploy isusu ava after Nyadzonya. You have never heard of him up to now. No, I mean, if I'm saying you've never heard of him, he was never in the structures dzekutonga. Maybe kune kwavakanosetla kwavo. And most of these fighters vanga vasungwa vanga vari kuleader the hondo vazhinji vacho vakangoitwa I mean vakatoreleaswa after independence, and they are fending for themselves. So can you say kuti caliber yevanhu vese ivava yobhanzi havasina, I mean nezvavaitifundisa izvozvo zvobva zvangonza havasina basa? Ndopatiri kutaura kuti pane zvakaitika zvakasideline these people pachipinda vamwe vanga vasina same ethos dzatati nadzo isusu kuhondoko. Dai taienda kunotaurira povo patatiri kufrandika, dai taitaurira povo kuti this is what was going to happen, handifungi kuti taisupportwa, taitotengeswa, vanga vasingatipi chikafu. Povo yakatipa chikafu, yakatipa, takadya mombe dzavo, takadya nguruve dzavo, mbudzi, chichi, you name it, vaitipa zvese, huku dzavo taidya. If I'm saying taidya, taipiwa zvese. Yes. Nepovo. Saka tatiri pamwe chete. Tichiti isusu, it's like fish and water relationship yedu. Mvura, isusu toita fish, povo, to survive, tiri mupovo myame. That's how we survived. Vana mujiba vachitipa intelligence, vana chimbwida vachitipa sadza, and so forth. So we survived in a unit of purpose. And munhu wese tichimupromisa kuti kana tawana independence tese tichasharana the independence cake. Zimbabwe ine ma-resources akawanda. Tichasenzesa ma-resources aya pamwe chete kuti munhu wese aite prosper. It's so painful. In my heart bleeds kuti ufunga kuti taane 42 years here zvinezvi. Povo yaye kana huku yavakadzoserwa kunzi huku iyi nebasa ramakaita riyari. Ndikada kufunga nekwatatiri kune vanhu vamwe vakaopererwa kunana Gaza kupi inini kwandataura kudarwin ndinoziva kuti kuoma kwazvazvaita povo yaishingirira nekudya masawu and so forth, but haina kana chayakanzo tacompensate. Then political structure here,
kubva yaramba ichienda nenyika. Mukatarisa kuti takabva taenda into issue strife yegukura hundi nechichi, that was 1980. Mukatarisa kuti what was the reason? It was a question of fighting for political space. It was not a question yekuti kwakune fundamental differences pasi apa pane the fighters. Mafighters takatogara zvakatonaka, if I'm saying takagara zvakatonaka, the opposite kuti maredicision nemazanla nechi dai takangotroma takasiwa takadaro, so we were going to be there, you're going to find each other. We're going to find each other. All right. But apa pane ma-politicians anga kuda kuita occupy space now. Then using us to fight for their political ends. Ndo patakatanga kurasika gwara ipa. Zvakanaka, ndo panotanga kurasika gwara. Toda kuti ndigozobvunza kuti as it is now, imimi sevanhu vakarwa hondo, imimi sevanhu vanga vaine ethos amanga muinawo muhondo, zvinhu zvamaibvumirana. When you look at our independence now, are you happy with that? Ndichakupai mukana wekuti muzopindura. Regai titore befu shomanene. We're going to take a short break. When we come back, we're going to continue with Comrade Vashko, where we're discussing and looking at 42 years of independence. What is it that we have done as a country, and where have we gone wrong as a country in terms of the ethos of the liberation struggle? With 2023 beckoning and the election frenzy in the country becoming more stronger each day, politicians are increasingly becoming visible, making more and more promises. Primary education from grade 1 to grade 7 must be provided completely free. Every village, in 3 years, there will be a ball in Orana solar. Patinongopinda tunhu chekutanga kukudzorerai pamakasiyiwa navamugabe. Toda kudzorera maticha kwavaiva kwokuti ticha aizikanwa semunhu aitenga zvikoti zheadmaster nenyaya yokuti anga ane udzamu nedignity. But are these promises going to be fulfilled? The electorate is pondering on who to vote for in the council, parliamentary, and even presidential election. We bring you the candidate, where we interrogate their plans, their manifestos, their programs, to make sure that we give you information to make a choice on who to vote for. The candidate on SlyMedia TV every Wednesday from 6 p.m. Welcome back, and we continue with the program where we are looking at 42 years of independence. And like I said, we have in the studio Comrade Vashko, one of the war veterans. And I promised that as we were taking a break, that when we come back, we want to look at the situation right now and to say, are you happy with the 42 years of independence? What is going on politically? Muri kufara here nezviri kuitika politically? Mataura imi mukati pane pamakaona kuti chimurenga chahaijekwa, pane pamunoona kuti zvinhu hazvisiri kufamba sekubvumirana. Ndinorangarira imwe interview yakaitwa na General Valerius Banda vachitaura kuti takanga takabvumirana nguva yehondo kuti patinosvika kumusha tinofanira kuti tigovane zvinhu zvakafanana. Exactly. Asi zvakazoitika ndezvekuti tava kumusha mashefu akanga ine ndiro yakazara zvokudya, ava vamwe vasina zvokudya. Exactly. Is this the feeling that you have? Exactly. And you can see with the General Sibanda ipapo vari kutotaura zvinhu zvavano, he cannot be paposiyeni ipo vasingazivi zvatokutaura. Zvinhu zvavaitotaura izvo ndo exactly what is happening. Iye zvino the others, the few vane this much. Tinotaura
kana tichiti the others, the few vane zvakawanda vamwe vasina, toda kuti so that tinojekesera munhu wese. Ngatisunungukei kutaura kuti zvakamira sei kana tichiti the few ndivanani vari kuita good. Pandataura zviya zvekuti pakazoguma zvana kwana gukura hundi kwana chichi pachita strife yawana chifighta papa. It was for political dominance. And then zvinhu zvinotosiyana gutsa ruzhinji accumulation of power hazviwirirani. So ava vanga kuita zvekuda kuita kuda kuita political power, Mugabe akatanga concentrate more on securing political power. And mukada kutarisa kuma early 80s iko ndo pakatanga kuita mascandal, vanhu vachipinda vachita GMB scandal ndo yakairi famous mazuva iwayo, yakaita yanga dzando zvana power ine zviya zviya. But to add on kune issue yakataurwa naGeneral Sibanda na General Valerius Sibanda, vachitaura in the end takatora sagwara. Mukanyaskuita sa speech yavo chaiyo vakataura kuti after independence apo pane patakateyama. So I'm not the only one arutaura kuti takatoteyama. It means it's an acknowledgement yekuti pakateyama zvinhu. I can remember vanhu vaku accumulate vachida kuramba vachiaccumulate power. The two boy Comrade Tekere vakataura kuti izvi this thing pazvatanga zvizoda kuitwa stamp down. Comrade Tekere, yes, vanga variwo nemashort temper avo and so forth, like anyone else vanga nemaweakness avo, but is right kuzviona kuti zvikwata kunanga akusiriko. That's why muona instead yekuti vateererwe vakabva vanzi enda unotangawo wako musangano. And mukatarisa musangano wakatanga iwo wainzi Zoom vaine slogan yekuti muramba tsvina. Muramba tsvina kuramba corruption. Dai corruption I think dai takatora takatangira ipapo kutoirwisa. Hatisina kumbosvika this far. But corruption, it was now corruption after corruption. Topina munana Willoke, topina, I mean, you name it. Pese paita something. Do you know pane shortage of anything? Pane vanu vanowana arbitrage. Vachito tora mukana iwoyo kuita amass mari nazo. Apa Mugabe mukada kufunga kuti when he died he wasn't a poor man. He was maybe panoto the history notaura kuti one of the richest. So zvatosiyana negutsa ruzhinji izvo. Gutsa ruzhinji haina paunoti umwe is one of the richest in the world. Vamwe vazhinji havana, hakuna zvakadaro. Imimi sevanhu vakarwa hondo, war veterans, obviously mune a voice, kana kuti manga muine a voice. Muchiona imimi kuti paita divert kubva pama ethos of the struggle. Imimi war veterans pane here zvamakaita kuti munge muchikurudzira kuti vakomana tarasika ngatidzokerei pachisungo chedu chekudhara. Like you can see, I will give you an example. Take it here. Yes. Do you know kana umaine leverage ye state or power and machinery. Iwo usina. Unokwanisa kusungirwa kuti toti uri kutaura uri agitating uchitaura kuti zvatuita zvatisiri izvo. Unokwanisa kungosenzeserwa state machinery either wovharirwa woita sei wotonzi une something chawaita wrong. Iwo asiri kuda kutaura this issue. This is where my war veterans come in. My war veterans space yekuti vataure sezvandiri kutaura izvi, kutaura zvinhu sezvazviri, kuti kwatiri kunangauka hakusiriko. Uyu anga haijeka musangano weZANU-PF. Nanhasi musangano weZANU-PF unoti unorida on our backs uchiti tisu takarwa hondo. Musangano weZANU-PF hausiri wakarwa hondo. I mean, ZANU-PF tsanangura ipapo kuti tinyatsonzwisisa kuti kana muchiti musangano weZANU-PF hausiwo wakarwa hondo. What is happening is
yes une vanhu vakarwa hondo just like vamwe vakarwa hondo vari elsewhere vasiri muzanu PF Zipra and kune vanhu vakatowanda vasiri that's why ndakutaura kuti angari macommanders aya vese vakanzi vakatsvairwa achinzi vashandi vakaita sei hamuna kumbonzwa nezvavo havasi vazhinji vazhinji vavo havasi hamuna kutombohanzwa kana muzanu PF so kana vasiri muzanu PF vari kupi it means they are somewhere else kwavakaitwa kumake sure that they are silenced the few vakaita sana I'm just saying all right hapana chekutombowandisa the few vakaita sana chihuri vana chihuri akanga was also part of vanhu vainzi vashandi but then they went back kuno apologize but look how much he has accumulated how much he accumulated kusvika new this whatever new yazongomutsvairawo but aidya kana toto ari kudya kudaro so kuti utaure anything if you remember very well mawo veterans achida kuita gadha city sports center vakadirwa mvura chihuru was the commissioner general then but akaregera vanhu achidirwa mvura mawo veteran achidirwa mvura iye kukangana kuti akambenga ari kuvashandi akatiri tese but unoguma wakudira vamwe wako this much so you can see kuti space here yakuvharwa noumwe angari wako so mukati imi mawo veteran mune muchiona zvakadii what happens kudzvanyirwa nemurungu kwakasiyana nekudzvanyirwa nomwe munhu mutema kudzvanyirwa nemurungu unotonaswa uyu handira kukama naye munokwanisa kuto kana kuri kurwa kana nguva yehondo katasa kana maspeech aipiwa nana chitepo kana vana tongogara vaita hatisi kufaita the race kana ganda remunhu tikufaita the system so isusu apa tabvisa system yaSmith kwakuisa system yanga yazobviswa nenew dispensation so mukana pachidaro so kuti pazobviswa futi nenew dispensation zvakafanana nekubvunza kuti yavakuti new dispensation yakambenge iri kupi for 42 years ichiregera mugaba achiita zvaari not the same way I can ask the same question not the same question yatingangoita ask kuti mawo veterans mambei muri kupi muchiregera zvinhu zvichidai so 42 years it's not easy kana someone can use the state machinery to silence you so it's not easy to do anything to change this iye zvino izvi chaiko mawo veterans pandoda kutaura kuti tatizanu PF mukatarisa kuti ipapa kusvika mugaba azobviswa mawo veterans vanga vasina space mumusangano wezanu PF vaito mukanzwa grace pane paaitoti muri kuda kuzvita nani munoti makaenda kuenda kunorwa hondo chichiti munozvipfuura kutaura disrespectively like that and getting away with it so zvinotisiyane kana muri kufighta a system again vamwe vanhu vane mubvunzo wekuti hapasipo here pari kutangira dambudziko pekuti mawo veterans are part of or are aligned to a particular political party in the whole body politic of the country whereas these are the people who liberated nyika ino vanofanira kuti they should be above partisan politics. Yes. This is what we have denied my generations pakata kubira 1980 kusvika 42 years pakadai pato my generations mama akudetermine their future like your generation mukadai muri kudetermine your future but now ukana generation dzacho idzo dzakuenda kutsvaga mabasa kungobuda kuenda yakunzi kudiaspora kusiya nyika yaya chikunetsa ndechikudai zvo pandandi kutaura pekuti securing political power nekufadza vanhu zvakasiyana uchiona kuti ukacriticize uchida kucriticize the system wanzwa zvichinzi nyika inonikirikwa nevene vayo kuti ine varedzi vayo the ZANU PF ichiramba ichiraidha ichiti tisu takarwira nyika inoyi zvobo chaiye akamboti pane vamwe vanga vada achida kumuchallenge kuti
tingaita sezvikanzi ino tichaitonga kusvika yashakara. Akati tichaitonga nyika ineyi kusvika yashakara. They could be, it could sound laughable, but mukazvifunga kuti dai akati tichaigadzira nyika ineyi kusvika ya number 1 ka munotoziva kuti aitaura sei. Aitaura kusvika yashakara, meaning kuti we are going to wear this down, we are going to run this country to the ground, which is exactly what happened. 42 years of running this country to the ground. Panondishamisa ndepekudai so wandiri kuti the few mari pavanotora mari, it's something else kuti munhu unoba mari ka, but mari yayo yoramba ichisenza iri munomu ichidevelopa nyika ine. Kuti ufunge kuti sure here munhu is a revolutionary, mari atora mari, but mari aenda kunoinvesta abroad. Isusu as a nation tozonokwereta mari iyaya from abroad kuya charge kwerete tichibhadhara, but mari tinawo maresources munomu akawanda. Vanhu vari kuti mukanzwa madhiro akutaura pari kunzi Zimbabwe is open for business. Yes, it's open for business, but imagine kuti kwakauya covid, mari yecovid chaiyo yakatobiwa. Kwakaita kana maexamples acho haaperi. Takaita cyclone idai. In that catastrophe, in that unfortunate event, pane vakatoba madonations emari yecyclone idai. Saka washaida, but hakuna wamakamudzwa kuti akanzi akasungwa kunze aba, but tinozvinzwa mumedia zvinobuda zvinongoti bude imimi wavanhu vemedia zvinoti budei movha and you go zvanyarara. Saka munoti mawo veteran vangazowana futi minzi sei dzekuti vataure kupfuura zvamuri kuita. I also blame you. Imi mataura izvi, why don't you make sure kuti maramba makatozvitaura kusvika paita vanhu vanoitwa taken, kana vanoita accountable, vanotosungwa kana kuitwa sese, so that this thing hatitauri nazvo. Tinotaura ma-anti-corruption, tigoita marally apa ema-anti-corruption, but for every deal tinowanzwa madeal, lithium pazoita deal rakadai so. Yes, it's a deal to the country, but ona kuti pane vanhu kana 2 vapoketa kana to 50 million, and then ari kunzi investor ari kuyaya from that deal rekuti 50 million ndoya benefita 2 nationals of Zimbabwe, but the investor uya ari kuharvesta 400 million monthly from the same deal. Saka muri kuti is the country who is benefiting here? The investor and they are benefita, the country is not benefiting. Dai kuti investor auya paita technology transfer, isusu taanayo technology yekuita extract our resources ziya tichita extract tega tichinomaketa our resources. Tingadai tiri kuzvi understand kuti I mean Zimbabwe definitely we could not be borrowing. Tingadai tine our resources dzakakwana. We could be like position yanga iri Libya yanguva yaGaddafi. They had enough reserves outside. Achisenzesa maresources emunyika. Isusu tinoblema imimi. Wo veteran wamunonzwa ndepapoona kuti muno makanzi Mugabe akaadmita kuti 15 billion of diamonds dzekunyika. 15 diamonds kushaya kana ku road inobva pamaini yepachiya dzinobva pamaini yekuchiadza kungopinda hadzo mutauni kudai so kungotadza kurehabilitate road ichiri dust road nanhasi. Saka 15 billion yakaendepi? Ona kuti haina kuuya munomu, yakainvestwa in the pockets of a few. Ndosaka ndiri kuda kutaura kuti the a few. Yopoketwa outside. Isusu tozonokwereta mari dziya from outside kuya tichiuya. Yeti mari yakabva muno. Imari yakabva muno. Imimi sema-war veterans ndambotaura ndikati imi mataura mukati munoblema media. Ndobva ndati isusu tinoblema imimi nekuti imimi ndimi munogara muchitiudza kuti nyika yakauya neropa, nyika yakauya nehondo. Ichokwadi kuti nyika yakauya nehondo neropa. Asi zvinoita sokuti as war veterans or those in office, you have so much entitlement to the country to an extent yekuti
isusu as a young generation, we don't have a space to be or to determine our future. Which is what you should have been questioning kubvira pekutanga ipapa kuti mukambonyarara moti if you can't beat them, join them. Those are critical issues kuti that's why ndandodata kuti zanu PF yamuri kutaura iripo iyi haisiri yaka they were riding on our backs, but they were riding on how many, I mean, okay, atirambika kuti muzanu PF mune ma war veterans, but mune ma war veterans ari kudya. If I'm saying ari kudya, the few ari kudya saka havagoni kutaura mune chingwa munotaona kuti the same way kuti kana vaona kuti ma MP awo kana chichi kana achuzwa haagoni kutaura akacriticize, which is constructive criticism. They should have constructive criticism yekuti anokwanisa kucriticizewo zviri constructive, but anotya kuti akangotaura even constructive criticism anonzi wapanduka otodzingwa. I mean, kana kuti next election, next nyingine haupindiwo kana MP, so anenge akusafeguarda. Saka dambudziko rataita MP wake Comrade Vashko, dambudziko rataita as a country, if I'm listening to you carefully, ndiri kuti ndiri padhuze nepanodyika here. No, that's why ndikutaura keke rekudya rinokwana everyone. Dai kuti mari, that's why ndichiramba chidzoka pakuti dai mari dziri kudyiwa nedzefew idzi dzichitendera munomwe tinodevelopa muno, tinotongodevelopa, but dzinotorwa nevanhu vanonyatsoa kuti munhu akaenda pasi pemuti akaitwa orientation yekunyatsoziva kuti how to develop your country. Kana uchinoisa mari yako ku-Swiss bank, how does that develop Zimbabwe? So ukaba mari yako asi chisekureta munomu munoziva kuti haitombo, our money hadzishayi value. Tingada tiri kuziva kuti uyu munhu ane mari dzake but asi development iripowo futi. Right, taakuda kusvika kumagumo echirongwa chanhasi. We are almost coming to the end of today as an episode of the program, but tisati tavhara toda kumbonzwisisa kuti kuma war veterans pane kuwirirana here kuriko ma-war veterans ku-association and in so far as the goings on are happening. Ndisandatacha pa-war veterans ndiqualify because ndikasiya pari open pandati paya this ZANU-PF haisiriyo the same ZANU-PF yanga ichitonga which was schooled kunosweta socialism. You find kuti mune politibro chaimo politibro without mentioning kuti niki naniki, unless one munhu waiswa pakona kuti ndiani naniki, mune vanhu vataitofighter but they are now godfathers in politics. I would leave this one to you. Kune vanhu vaiita ndoda kuti mutotiudza kuti kune vanhu vaiita maprograms ana mumwe anoti, unoziva mumwe anoti zvaireve izvozvo program yana mumwe anoti it was like a propaganda program yaitwa nemarudisians vachitaura kuti uchinzwa chinzi magandanga azofa akadai so kwakadai so kwazodai so chii, but they are now political godfathers in the ZANU-PF. To a point yekuti anenge achinzi political, anonzi mai vemusangano ndiye political commissar. This you don't need to research because vanhu vakaita mapolitical commissar mashoma, but vanhu vanga vari ku-UNC andamuzori vakanobhomba kunana nyadzonyawo, vanhu vanga variko suddenly ndiye oita mai wemusangano. Imagine kuti chano exactly ndiye akomisa wangu or tingataura. I mean, I don't know how else can you put that kind of qualify. That's why ndikutaura kuti ZANU-PF haisiriyo the same ZANU-PF. Yes, ine a few varimo, but the majority kuzasuku vanhu vari in ZANU-PF for machanzas. They can ZANU-PF ikabva apa chaipo kudai ngatimboti ikabvapo pakapinda
you find the same people vanojamba ship vanoenda kune the new one vachinotaura who would think kuti pakabva mugabe paya the same people vangati dai mugabe asina kudzingwa naDecember macho the same people vaienda kunoti kuti pamberi newe mugabe forever naunotonga but the same people turned around after 2 weeks vakatanga kucelebrate. That's why urikuona kuti vanhu vasina maprinciples kana vasina direction yavari kuenda vanoenda kwese kwaenda mhepo. Now coming to my war veteran I hope ndataura zvatati kuda kutaura but there's a lot to say. We will explore it further. War veterans yamabvudza kuti kune ma differences there. Mukatarisa kwakuina tatana Jabulani Sibanda kwakazouya kubva kwaya na Chris vabvisa Jabulani Sibanda because anga taura kuti ya bedroom crew ya chichi kunzi wataura zvinhu zviri unsavory kuti kune the munhu ari in power the incumbent zvikanzi ngabve kwatobvisiwa izvozvo popinda avari papa vapinda apa vana Chris mutsvango vana Matemadanda and so forth vopinda mukatarisa vakanga vakado kutombosungwa kuharaswa vakada kusungwa vachiramba chita but we stood with them tichienda kumacourts uko vachisungirwa vataura kucriticize vanga vari kuita constructive criticism kune system yanga iripo vachibva vapinda mumeme pakutoita kunge pakakuita madifference paitawo vana Mandi vakuti vanhu vaita overstay their tenure kubva pauya vana Krista pabva paya new dispensation vana Krista vachibva vaitwa into my positions of power vese now vakuita seeing the same. So you are saying they are no longer speaking about the concerns of the war veterans? No, they are no longer. They are now singing the same hymn. Yavaimbo criticizer vachisungwa ya. Ivo the other side vakuimba the same thing kwatiri. Iye zvinokunotaurwa ma issues yekunzi do not vanhu vanotofunga kuti ma war veterans are spoiled. Kunotaurwa kunzi vanoenda kumahotel. Minister of War Veterans, more veteran. Ndiye defense, ndiye Minister of Defense, more veteran. Anoenda achinotaura mumahotel kuti ma war veteran taapa chakati mamaini machichichi and so forth. Chakawanda zvaanotaura. But war veteran, the generality of war veteran, ukaona zvimwe zvacho zvinondozonyadzisa. War veteran akunzi national hero apa achivigwa but votonyara kana kuenda pamba pake paanga achigara kuti uda kuonekwa kunzi national hero afa ko paanga ari mupenyu why didn't you recognize kuti national hero and then you ndo zvacho zvaunozoona kuti war veteran ari kusurvive on $60 a month pension. That's all. Right. So mukati kune ma differences there. Hakuna basically kune acknowledgement yekuti war veterans ari kunetseka. Kana opai anozvitaura kana ED anozvitaura. Munhu wese anotaura welfare yema war veterans it's my concern. Kana Mugabe aizvitaura welfare of my war veterans is my concern. But 42 years chingoramba kutaura the same song here, it becomes pane panozoona that something is missing. How can you keep addressing the same issue muchingoti next kana pakuya pa heroes kana pa tinochiisa defense forces day muri kutaura my war veterans their welfare is my concern. It remains a concern kusvika rini kusvika vese vapera. Right, ngatipenderei tichidai Comrade Vashko toda kuti we understand that you were arrested. Toda kunzwa kuti nyaya yacho yakamira sei. Why were you arrested? What stage are you now panyaya yekusungwa kwenyu? Good. Ndo imwe nyaya yekuti muri kuti we are addressing war veterans welfare. Tukutaura zvatikubvunza zvekuti right 42 years muchiramba chingotaura the same story hazvishandi. Takachida kuno petitiona
new dispensation payakapinda president akati I'll be meeting my war veterans every April. Yeah. She discuss my welfare because your welfare is at my heart. Ama April mangana pfura. He has not come back to us. Instead, yes, established a wing, a war veterans wing in the ZANU-PF party. When we were saying we're supposed to be above parties and politics, kugara as elders, but chingopa mazano. Tichiguide whoever wins my election, tichiguide those people, tichiguide tiri my elders. Kumutibezi wasa yende senyika kusiriku. But apana, we are back to square one. I don't know exactly what we should be doing. The corruption is, we should address it, not for publicity. Yeah. Address kwakatosiyana. Every deal, analyze, unpick, pane 2 people who are going to benefit and the nation is not benefiting. It should come to a stop. So I think that we are saka ndidzo nyaya dzamunosungirwa here isusu apa yatakasungirwa manje now come to our takachida kuno address kuno petitioner the president neku legislature kuno tise submit my petitions kuba taita gather mu Africa Unity Square mapurisa tukutotaura nawo vachiti you cannot gather nekuti this situation iri tense mazuva ano chichi tikati toda peacefully toda kunoita petition the president mumwe wedu then we were rounded up kwautonoitwa rounded up kutorarama cells kana kuti ufunge kuti hazvinyadzise here kuti vanhu vane maclash kudai so achitakurwa kunoradzikwa mumacells sembavha against my provisions are in constitution preamble constitution section 24 section 23 section 83 ukadziverenga dzese dzinotaura kuti war veterans how they should be tisutega by the way region mese vanobatwa this way so woshaya kuti nanhasi we are still on tinoreporta kumapurisa every Friday. Patinoreporta mapurisa ndino mapurisa zviri kuvanetsawo mapurisa it's not like vagere mushe zviri kuvanetsawo welfare yavo vanoti kana imimi muchibatwa so kwakuzoti isusu so kana masoja ndiani asiri kuacknowledge masoja ukana vakuita ma-armed robberies and so forth welfare yavo it's not like catered for enough pese panotaura we need to improve the welfare of our soldiers kutodaro ikoko masoja tinotaura navo vamwe vedu fanotaura kuti auma kana muri kusungirwa kuti tiadresse welfare yenyu kwakuzoti isusu tisingabvumidzikana kutaura so kuti tizvireve izvi ndo zvatasungirwa nanhasi we have to report kumapurisa tichiripota zvinonyadzisa we are going to approach our regional friends, our regional partners. Tivataurire maybe zvikange zvakubva neikoko vachibvunzawo hurumende kuti why would you do this to war veterans pamwe pangaite a change hatidi kuramba chingotaurwa zvinhu zvepamuromo but asi mukazvifunga kuti ndizvo zvatasungirwa chetere hazvisiri izvo war veterans hatisi kufighta for war veterans only toda kuti tidzoke pane zvatatanga nyaya yedu yatatanga yange iri yekuti ndo pane state of the Zimbabwe development ndo ndipapo here papa nemaethos edu ekonda tiri kuda kuti povo yese zvatataura pekutanga payapa ikwanise kunge ine mufaro ichidyawo from the cake tishe zvakakwana zvakaenzera nyaya yegutsa ruzhinji gutsa ruzhinji ndo yatiri kufaitira iyoyo zvakanaka izvi so war veterans our warfare inozongopindawo as part of zviri kunetsa vanhu akawanda wanda but isusu takasunga nekuti tati kuadressa particularly our plight your plight
We have come to the end of our program, and let me say thank you so much for those that were tuned in and those that kept on sending questions and comments. But let me also promise you that we are going to be continuing with a series of these programs where we are looking at our independence, where we're looking at the liberation struggle. What is it that we were supposed to do as a country that we did not do right? What is it that we did right as a country? And also look at all that. Let me say thank you so much, Kuna Comrade Vashko, for the insights and your time to be here on SlyMedia TV. Tino koshesa zvakanyanya nguva yenyu pamwe chete neruzivo rwamunotipa maringe nekwatiri kubva senyika and where we are going as a country. Thank you so much. Stay tuned. You wanted to say something? It would be remiss of me kuti tipedze apa ndisina kutaura one thing chinondorwadza pamoyo apa. This one thing ndechikudai so. Taenda kunofighta besides zvegutsa ruzhinji and so forth neland inoyi. I never thought in my wildest dream kuti we would end up compensating varungu vatakatorera minda kuvakompensata for kuvatorera minda kwacho. This is something that breaks my heart completely. Though the argument there has been kuti we are not compensating them for land, but the developments that they did. Did they compensate? Pavakaitora mafamu aya. Do you know kuti maybe your age you are auziva kuti kunonzi kubhema vhari kuyamuna kuziva. Why would we have area inonzi Bema muno muZimbabwe? Bema is masoja akaenda kunorwa kuBema. Vakapiwa land iya kupiwa nezvese zvazvirimo nemombe dzese dzadze as a thank you. As a thank you for fighting for the queen. And then vakatora zvinhu zvaizvi hapana vanhu vakabviswa ipapa vachiendeswa kugwengwa havana chavakakompensata. Saka why should we find kana tichida kuita zviri fair, why don't we compensate vanhu vatambotaura kunana dande vaya kuvakompensatawo kana mombe dzatakadya, I mean nguruve dzavo dzatakadya toitawo nemastage totanga takompensataiwa tozokompensata varungu. Saka that argument to me it falls away. Thank you so much. Thank you so much. We are going to continue to explore more of this. And thank you so much for your contributions. My name is Perfect Longwane. We meet again on other programs.